Advocate Nelson Chamisa, Zimbabwe's beacon of hope, vauya vachitaura mashoko ationa kuti athreatina the regime. Anouya achitaura mashoko achiti aiwa the winds of change aiwa they are blowing across southern Africa, achiti aiwa noda kuti nyika yeZimbabwe haizi an Iceland, ichatosvikawo change munyika yeZimbabwe tichiona kuti vakomana the regime vanyatso kusangana aiwa nereality yavo. Nsana pana mashoko anobuda achitogwa panapa advocate aiwa the leader aiwa vanhu uri kusubscribe like turn the bell icon. Ndinapendo pake mzora nhasi anodanyora achiti change in Zimbabwe, the winds of change are blowing across Africa and the world, and Zimbabwe is neither an island nor an exception. It will happen in Zimbabwe, but hashtag imagination Monday, hashtag just imagine. Ndo mashoko atona kuti aiwa Advocate Nelson Chamisa anisa an imagination yatiri kuona kuti aiwa mune ma-Southern African countries nemamwe ma-African countries vakaita sana Ghana nedzimwe nyika dzakasiyana-siyana tiri kuona kuti aiwa vakomana ma-revolutionary parties aiwa they are being duped. Aiwa kana muri mumapose achiitwa zviri free, credible and fair. Vari kuti aiwa zvazviri kuitika mune dzimwe nyika aiwa muZimbabwe zviri kutoitikawo, achiti let us imagine this kuti aiwa our new great Zimbabwe is now coming. Mashoko atinoda Advocate Nelson Chamisa panguva inoyi aiwa atinoda kuti each and everyone vanhu vataisira paari patiri kuona the regime aiwa zvamuri kuona nerepression yari kuisa on the citizens. Muchiona on top of that they are now trying aiwa to amend the constitution vachida kuti alawe kuti aiwa the leader arambe achiextenda his tenure aiwa to 2030. Zvatiri kuona kuti vanhu havasi kuzvigamuchira vachiti this move aiwa hatingamboigamuchiri. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Enda kumasection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.